Warume soka, iya isi life bai. Wana umwe anonga chitendera no Range Rover, isu machiti state busy kutimana no makuwa munomu, chitambirise matere zvaweni. Idi hwi, idi gogogo. Yangu nyahwai chere. Ndo iko isingaperi warume. Chinga ndatombedzwa warume kumusha uko. Ndichirima mapune yangu, wana chitozoti kwa Ingrid kunobewa zvese zvaunoda. Zvangu zvichere. Imimi dedi magarire kumusha kwanga chigara kuEben kunoku. Namana, antidaso tori mombe mastirits uno. Imi pama muri busy kumanga madhunduruko, muchichigara majirimono. Rimwe timu rato busy kwaplaya kurumende matenda ava approve. Ezvinezvika vakumhanya na GD6, isu tichimhanya na mapiki nemafoshoro kudhantoni kunoku. Zvikwe zvamana. Nyongono yako iyo. Chicho unoziya nezveupenyu ndinyepe kana chibodzi zvachene chaunoziya pawakamhare papo. Paribi. Ndikutokuitira favor shomore wazwa? Favor? Ifavor chaiwo shomore ndikukuitirai. Unodendere bokufundisa zvese ndakafundisa zvazvikonerepi. Handina usingazvikoneba. Ipapa mai manje ana ndinenge watopedza chikoro, wojena industry yangu iyi. Kana usingade boshanda neni, wenda contraction uko. Handi ndori basa rachona irori. Semufanana bakani. Hangoti muri maradhi edu chete maziya. Takakumbira riyazika, munozogumisira matishinga. Bade pasina zvoita kumata kuzoti muri kungapi. Mukati mundidzidzisa basa, kudzidzisa mwana magepe kuita mara mindidzisa grafting noradza kudai soiri. Zvikwe zvidhedhi. Kundoti ribozvitaura ba. Deno ndozvitaura chete zvokuti ndiriwo kungapezvo. Ndaikutamura bakani. Chiko chinombondinetsa. Imeseji yako apena mfoni mangu. Wanhu yoko netisoka. Wakundijairira manje. Wandeni chanopinda medgota mayo momuenda kwapunzumura wese. Deni chirwa munhu wese nochitorobo wese zvaweni. Tarisaka message yacho dedi monoti ndei. Yes. Ibesibedza isa message yoshomori. Ndawina. Yes. Warume soka. Ndakatamba kambora ro UEFA noro Premier League. Mwari muriyo zvoshua. Yes. Hinde kumba mwana wangu zvedu zvaita. Hindei. Dorori kuriku dorori dororo dorori kuriku dorori doro dorori kuriku bang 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 ingoda mukadzi wangu. Tone kuno kumessage yacho na dedi. Tone. Uda kuoneka uyo nyakaromofida ibvapa. Chicho unoziyana nodze betting. Rongedza mafoshoro edapo tiende. Ndombozvidiwa chere nini zvokusanisa nezvaro kuzochibhoye zvanamseya mwazvo. In fact zvimafoshoro zvisiye zvitayoko zvinoti paranga nhamo bakani. Hinde mwanangu. Vakatsukunya. Muri kufunga kuti muri kuita ipapo Ndikupi kwa muri kuda kuenda mchisiya basa rakaonda kudai so. Regaika ndichikudzai. Nasi muri kufanira kuchera 14 graves before sunset ka. Pasina izvozvo consider yourself fired. Tiri kunzwanana here apo. Usamirepo ndichere makuwa 15 nozondidzinga ba zvako foromani. Handitika basa rako richadori daba wazwa. Ndichadodaba zvokusanisa nomboya nenge iwewe. Chimseya mwacho munhu. Tora chibasa chako cho. Wenda nacho ku toilet uko. Wonochita tishu. Nyongono yako iforomani. Mr. Katsukunya. Wait. Seya mbuka. Handido zvinzwa futi izvozvo. Takunoziya tango kushinga panapa. Mabude. Takaenda. Nenge examination nhamo yandipinza mukirasi. Yakandipinza chano ndakapfeka jazi. Zvakadzvanya. Dhukukanga waya hazvibude. Nhamo yakandigadzirisa masasi. Nhamo ndikaibata sakarise chapasuwa. Ndoipa bomba jaketi ndotigara pazuva. Ndoitsikirira dhaza ndoita mekushuwa. Kana kiipa zvibhakera nenge matini nzuwa. Nguva yangu zhinji yakazowa yokusuwa. Yakanditadzisa kuwa zvandaida kuwa. Vanhu vaindiziva vaindidedza kazita kochirungu vachinditi very very poor. Osikiti gore rati tichaita mari. Oyesh. Sekuru. Muri good mood kudai so kwakanaka here. Sekuru oshomole. Masekerera kudaro hanziko. Ko ukasika kudzoka kudai so kwakanaka here. Mwari wariwo Bridget. Ndawina best bets. Ndakatamba tiketi ro 10 zigi raibhadhara 16,000. Ndapunzumura. Hinde kokorekta mari warume. Mwari wariyo shuwa. Shuwa here sekuru. Yes. 16,000. Shagaya. Apa dhedza pakatamba tiketi roroka. Ndantoripo gaya. Vakatomodorisira parodi. Ndikati maya dhedza musaneta mzee pamunobuda napo shudhu. Vototamba kapai bobo. Nhasika. Ndopandikutoti tiri kumakomba erima. Ndikati Darken, imbocheka kamutactic yacho nakudai nekudai so. Mugenga wangu. Imbomira kaniwo shomori. Bridget muzukuru. Tobepi sagara koisira mari. Yakawanditsa bakani. 16 yese chere. Warume soka. Don't worry sekuru. We can use my monarch. I think inokwana imomo. Harite dike resutukezera koro Bridget muzukuru. Wanofinda bakana no best betiwo. Wanogona kupa ma10 US yega. Inokwana idedi. Handeyo mana tozosvikira kwavharwa. Ngatikasike tosiwa nebhazi. Tisatenda kawanangu. Ndinoti munhu ka andinyepe zviri pamoyo pache. Izvada kuti tite no life yache kana takorekta mari yedu iyi. Shotiro ekweyo. Handirisena kudedika. Sezvo ndiri ni first son of the soil maziya. Ndaitongogautika bundu rakapinda maziya. Takatongononanga kana pa before maziya. Takangononyundura kana 3 magomo makaravhani maziya. Takanomaisa pamuchika panari zende pai. Takanomanyoresa kumashure kuti boss Mabude. Ovo. Kwa iwe Bridget. Hinde John. Nini sekuru, I think it's just best tikatora mari yanditika. Tovhura law firm yedu. Inenge chinzi Bridget and Angles law firm.
sekuru oshomole tongovaitwa getman ava handiti ndo vakatrena karate here. Imimi sekuru baba oshomole ndimune makurana garden sezvo muine ruzivo rwekurima kudai so. What do you say? Iyi meseji yacho iyi shotero ikweyo zvionere wega ipapo. You sekuru baba oshomole ndochiichi he? Makati makakwana here mimi sekuru? Meseji yakanzi use your phone to bet for your favorite games and win up to 16,000 with best bets. Pamaona pakanzi Ingri bet wawina 16,000 papi papapa. Makabeta nefoni here sekuru? Aiwa baba, ndakaenda ikweyo kushopu, tiketi rondinaro muhomwe mangumo, udati ndikupangidze. Nyarara yuko, masizino anenge embiti. Makambona munachiwinira mufoni yatambira ikoko here? Mandibhowa zvisingaite oye chifoni chenyu ichi. Ndo anonzi mabviravira manja. Saka muchaita sei naidhedha zvamasiya matuka vaforomani kubasa uko. Hamana soka, muganga wangu. Varume soka. Amaiwo! Baby moro kani hensi, nambokuona wakamira pachiteshi. Asi une stress, nditarisa usawandise kufesi. Kuzopfeka zvine mechi, kasketi kako kakadobana nepesi.